wapa mari kasa unokurara nawo ndovainoenda bhizinesi yemakulabox kasa unorarwa nawo chavari kudai bonde wapa here bonde ndikuwapa uenda kumba dzese hasha dziri kuitwa apa nezvisizwa kudara izvo inhau yekuti izvozvo zviri kushota chete zadzisa regai baba mwambo ndazvinzwa da kushanda nditenge CCTV ndise pamba ndaisa CCTV pamba zvese zvofanira kungobuda zvezvazviri naiwe nhasi ndonorara naye chienda kumba muna 16 ndiyaizenyaya ukuzvinzwa here makadi yenyu vatereri vepaziko TV aiwa ndini wenyu mutumwa Masango awo parugarapo pa-AC 35 muna Mambo aiwa tiri kuti huyai vane matambudziko akasiyana siyana tiri kuona vamwe vanoti manje takasvika ipapo tichazoburitswa muma-TV umu aiwa tinochengetedza chaizvo ende chatisingabvumirani chekuti vanhu muchishandirwa mumapuraivheti umu twa maphotospet aiwa asi tiri kutika matambudziko akasiyana siyana ari kubatsirwa achipera back to sender tiri kuita malock sender tiri kuita vane matambudziko ekuzvimba matumbu tiri kugadzira makumbo musana isiri kufangishana zvakanaka aiwa zvese zvitiri kubatsira vanhu saka parugare ndopamunouya saka ndikuti tiri pano paZigo TV tiri kuti aiwa makomborerwa munhu wese tiri kuti aiwa wanirwa nyasha naMwari ukomborerwe amen. Ndauya muno mudare ndakambouya 2022 ndakambouya muno mudare 2022 muna December ndakapawo chichemo changu muno mudare takatongwa musi wa8 January 2023 but zvatakatongwa hapana chakachinja ini murume wangu kumba ahauye handitomuziva anotoya zveapo neapo kana ndichinge ndapa chichemo changu kune vanhu kuti vatigadzirise ndopaanouya kuti nyaya ingoita sekunge adzoka mumba saka ndadzoka nhasi ndaona kuti shoko rakataura murume wangu kuti kana ukashingirira 10 years urimo muno mumba uchaona wega kuti ina handichakuda handisi kuzofa ndakataura shoko rekuti handichakuda saka ndazouya kuti ini weduwe inini ndasvika pakukundikana nekuti segore rakatopera iro ratabva anobvira auya kumba kusvika muna November kusvikira ndazoenda kukoti ndanopa chichemo chemaintenance ndabva kukoti ndopa akachizoenda ubva wanotora anasekuru bhoya zvisho vakatigadzirisa vakati aiwa imba yendoda kuti isimbe kozi nini pavakauya kunondiroora akauya ndaasekuru hanzvadzi yamwene wangu ndovakauya kunondibvisira mari ari Sadombo vakati imba yandisoda kuti iparare saka ndikugadzisai nhasi mama izvo mamaenda kumaintenance chokwadi tazviona kuti ndomamirira zvakaita asi muzukuru wedu abvuma kozi pakataurwa pakabvunzwa kunzi nyaya hombe iri papi murume wangu akabvuma kuti zvechiwa panapa handiuyi ende atonese manzi ndisingauye ndisingapinde nemukadzi wemumba akanzi unoziva here kuti imhosva kuti unogara nguva kareba udai usina kupindira mukadzi mumba akabvuma kuti naasingaziva asekuru ana asekuru vakasiya vati svondo kuno svondo kumondoro kune mukadzi wako mudiki asi kuno kuti uda kuti unge uchigara uchiuya kuno nekuti une mhuri nemukadzi uyu shuwa murume wangu akabvuma asi anasekuru vaenda akaita svondo rimwe chete raaiuya manheru ega ega mangwana kuseni achiita sei achidzokera kubasa pamusoro ichangamira ya inini nyaya dzacho dzinenge dzanditipindi handina kunyatsonzwisisa kuti point yavo iri pakuti adzimai vako hamusi kuuya kumba kwete kumba ndiri kuuya asi kuti mudzimai wangu ari kuramba bonde achiti ndakarara newe ndiko ndatanga kubhirida uyezve futi mudzimai wangu ari kuramba bonde achiti dhepo rangu inini rakaexpire ini ndiri kumuti ndiri kuda mumwe mwana nokuti vana vatinavo tine 5 2 wakomana 3 vasikana saka ndiri kuti dai tasvikawo pa3 inini wakomana ari kuramba pamusoro ichangamira gore rakapera musi wa10 November ndati ana asekuru vakauya kumba tikagara pasi murume wangu akasvika kutaura zvishuwa nemuromo wake kuti ini naasekuru zvishuwa mwedzi uno ndowechi7 ndisingapindire mukadzi uyu mumba
nhasi vari kutaura kuti hanzi ini ndinoramba murume kutoya muno inyaya yekutomuda kuzi murume wako but atoti ini ndiri kuramba bonde handina dhepo rautati pavo ndiri kushandisa. Musi wandauya muno mudare ndichinyoresa nyaya yangu kuti ndidzoke muno mudare kuti ndidzoke nhasi so ndopavakauya kumba svondo rapera i vachizama kundinyengeredza kuti iwewe haufanira kundiramba kozi upenyu hwatakararama kumashure wokuti kari upenyu hwakaoma tichishingirira saka haufanira kundiramba. Zvino iwewe ukanga washinga kundiramba ini ndiri kukuuraya ndobva ndazviuraya kuti sitobva tafa. Ndo musi wacheoka ndatokwira nyaya kunoku vakatouya vakatonditi inini hazvisi kuita kuti wewe ndibude muno musina urira tese nokuti wewe ndikabva panapa usina nhumbi iwewe ndozviri kupa kuti utaure kuti hauchandida saka ndofanira kusiya une nhumbu kuti haufaniri kundiramba. Vakatorera nenavo saka vanozoti inini ndiri kuramba bonde kupi inini pavachitouya pacho papo vakatorera neni inini one nyaya yekuti murume wangu nenjimuda kozi vana 5 havasi kutamba navo ndabvira parefu naye murume ndikafungudza kuti pamwe mabi angu ane kapfungwa kekuti tigadzirisane but ndakatozoona kuti ndiri kutohwandirwa hangu ndini handirambe murume uyu handirambe bonde kune murume asi tembo ya murume anotaura serei kubva pakauya ana sekuru muna November mudzimai wangu mune kangani kubva pakauya ana sekuru vachitaura nyaya muchienda muchisangana nemadzimai muchitamwe every chipiri chega chipiri chitatu nechina neimwe nguva ndinoya iri Saturday neSunday nyangwe ndisina mari ndaifamba netsoka neimwe nguva ndinoya ndisindorina na mari yebhazi ndinouya kumba. Saka pakagadzwa nyaya iyo ari kutaura yekumashure iyo yakawingwa haisi yekuuya kunorara kutadza kushaika kwangu kumba. Inyaya yekuti ana sekuru wakati ko ya maintenance yawo yasei kuenga amai ndimuri kutora mari. Koyo muzukuru aso aramba wakaoma musoro kuti utore mari yepamba here ndakati kwete mari nyaya yekunzi ina handisi kurara kumba iyi ndiri kuuya kumba ndichirara asi vari kuti pedza mwedzi wese uri pamba ndopandiri kuti kwete hazvikwanisiki nokuti kumainu kune mari dzevanhu dzinenge tashandisa saka nechida kuona kuti zviri kufamba sei. Chipiri choga ndinobvawo kumaini ndouya kumba kana Saturday ndouya Sunday ndoendawo kuchechi ndomuka Monday ndichienda kubasa. Zvakatonyanya mukadzi wangu ndomuda mari yose ndiyanodya anzisiya iwewe uku uya ugare mwedzi wese uri pamba ndopatiri kukonana. Togarira mari yemaroja iri pamba pamusoro changamira uye mwedzi iwo uri kutaura watakabva unotongoya akaita mwedzi wese akagumbuka mukadzi wangu achiramba bonde pamusoro ichangamira baba avaka kudene pari kunzi pane mumwe munhu anogona kudaira nyaya avawanike pamba tembo kubva ndichibva ana sekuru vachiuyawo ndichibva kukotika 1 week ndo yavakauya kumba kwangu vachiuya manheru vorara mangwana kuseni vobuda vachienda avatouya pamba baba Innocent handitovaziva mumba ngavasandinyeperere zvise zvauda kundinyeperezvi ngavasandinyeperere handingati inini kana ndingatonzi munhu asina kuenda kuchikoro kuti ndingati uya tigare tese pamba panapa handingambosvika pakudaro asi kuti ndiri kutovati ngavauye kuno kumba nekuti ndova ndiri kutoda ivava ndikuzvinzwa ungone dambudziko yekutorewa yokugarisiwa nenzara wakabata wese ofinance yese ndiwo anayo ini ndinouya chipiri chega kumba chipiri chega ne ndiri pamba ipo chipiri chapfuura ndanga ndiri kumba ivava wakataura kuti ndakangorara newe ndikubva ndatanga kutobhridha uyezve ndine pandakaudzwa kunzi iwewe murume wenyu akangorara nemi kubva matanga kubhridha ndakati handei ikoko nyaya isati yafambirwa kuti watiende kunoita kuti kwawakaudziwa kunzi murume wenyu uyu akagadziwa wabva watouya kuno kudare futi kunotaura kuti ndichada murume
pamusoroyi Dhepo. handina kana dambudziko ravari kutaura Tembo. ndakati wabvunza kuti koimi munoramba nyaya yedhepo sei makapiwa lupi ndizvozvo ndizvozvo ndikuwe variko toshonga ikarongeka kuti majutizi enyu madzimai vanozviziva here kuti muri vaviri vanozviziva chirongai majutizi avo tokuti zvinhu zvaizvipere ndo mawiriro andoita ndanoya chipiri chega chega nokuti wakaramba kuti ndiuye pamba inini ndichiwatakura ndichienda nawo kumaini ndichisiyo umwe mudzimai achisarawo nevana zvese wakazviramba ndakati ndakumuisa hangu kuti para ari kustendi kusati kwawako uyuwoyo wana ndiwowochinja amai guru wakazviramba ndakati ndakitange ndoda kubiridzira pamusoro sangamiro handina kuramba kuenda kumaini ndichiroorwa inini ndokwandakatoita kutanga kunotema miti ndichigadzira munda nemurume wangu tikarima zvakazova kuti tabudirira pane zvataita tizowana imba kuwadzanai handingarambe pafoundation yangu inini chandakaramba inini ndechekudai murume wangu aroora mukadzi haana kundiudzose mabi ake akatora mukadzi inini ndichirwarirwa nevana ndakarwara inini ndiri kumba kwaamwene wangu kunowa kwaamai vake handiti maona ndokubva atora mukadzi kuti andibudire pachena haana kubuda akanga achingoita zvekuwanda-wanda nanhasi so kana kuti atobudawo pachena zvoti ana atete wangu wakatomboya vakati chipari hazvina kutangira kwauri muzukuru asi chipa mwana wedu mombe yekuti chizoti iwowo karoora mumwe mukadzi akataura kuti handitongwe nechii handitongwe nemukadzi saka inini ndinokwanisa ndakatotenga iri mota ndakavapa mota Honda Fit nichivaudza here kuti Honda Fit ndakupira hama yavo abva re munokwenda tikutotora 2017 ngozi ndakarora 2016 titangisira ipapo chimira yamaititi handi muchiri mumba here kutouya kwandanga ndaita mama funga kuda kurekeza musha ndanga ndafunga kuti haisi hatidaro manje tandiita munowandisa mushambo ndaita dambudziko rakati kurei ndakuona sekuti kuda pamwe ndosaka ndiri kupanishwa nekuti murume wangu anenge asingandidi kozi kubva mumba mangu hauye handina chandinoronga naye tichibva muno mudare makataura kuti zvinhu zvawakashanda naamai guru usaende kunotora uchisa kuna amai nini but sofa ndo zviri kuitika saka ndaona kuti inyaya yekuda kundirwadzisa kuti ndisimbe ndichirwadziwa ndizongosimuka ndega chii chaakatora chamakashanda mese chikaenda kunamai muna January izvezvi January watabvawo kustendi yandakatenga naye akaenda kubva wanoisa mukadzi wawepo inini ndokubva ndatotiko ndakaita zvekunzwa handina kuda kuenda nekuti ndakanzoti ishoko rekunzwa ndikabva ndamirira ndokubva ndazovabvunza ndakaitawo kuti handeka tinoona kustendi baba zvakanzi kustendi kupi uko hakuna chako ndekwangu ndokubva ndanyarara musi wandakazodzika inini kunoona kustendi ndakasvikira kwane mwana madzimai avo asisipo ndokubva ndanyarara kubva ndagara ndobva vachinetsana futi nemunhu wangu wasira mwana uyo bva vaisa mumwe kuti chengeta mwana wangu kozi pamba apa panoti mukadzi wangu wechitu uyo haanei nezvinhu zvangu ini kozi ndini baba inini ndobva ndati aiwa Katembo mabva mazozvinyanye kozi ndine vanawo 5 asi kuti nini zvamakamboita neni musati maroro apindawo mazvirya zvinenge zvisingade nemitiro wamuri kuita ndichiuya kunomhangara nyaya kuno kwini ndaitorwa mari yemarenzi mari iyi yakaenda kunovaka shopu pastendi yandakatenga nawo vavaka shopu iyi yapera ndabva ndanzi shopu ndeye mukadzi wangu mudiki saka ndaona kuti yatagadzisa kudhara yemari yerenti mukuiwana ke pari zvino kubva muna October aiwa izvino ndakuiwana ngatigadzise parizvo itembo ende mudzokera kumba tikoramba chidzidzisana handivarenti makadziko ende mudzoka chimumbo chenyu mukuya madzimai pane hama dzavo ini ndane barikaramo handizvozvo parunzika mama endai munopinda mudzimai mumba ndine nyaya ndoda kuti ndiitaure munodzoka kusa 16 ndati mombe ine ndarimo ngatinangeni nyaya dzino hadziperi dzakuti mudare ndirako
Ya ndinenge ndaku muna July ndinokwanisa kuiwana. Iwe kuchera kai kusa 16 unowe Ndanga ndichirwara mama. ausiri unochera manje iwe auchere uri murungu ena anoti vanhu vachere uye akabata $300 yemombe unanaye munomudai swa 16 unokumidza kuuya nyaya dzakasaririra ubva upinda wozotaura nyaya yako chinotanga kuparika mari yako iya iyi ndo mari yangu yakadzimai ndamurandu ndakatora chii mukadzi wacho munhu wacho waonani kuwana mudzimai wako Ukumbo kuno munhu ari kugara kumba mushandi wepamba mudzimai wawabvuma munomudare kubva muna December. Ini ndini baba pamba. Ndakabvunza ndiri kubva ndanzi ndinyararire panapa paSudan. ndazvinzwa amai chipapirei baba kune mushandi ari muronge pamwe chete ani mavazogadziriswa ichokwadi musandiudze isitiri Tembo kumba kune musikana wandinogara naye ndakatorera nyaya yekuti achisare nevana achichengeta vana ini ndichienda kunotsvaga nokuti yamama chindipainge isiri kukwana sikana ndakuenda pa $400 yandakavapa wakabva waenda unotanga kuhodha tumakula box. Inini zvakandirwadza kuti ko zvinongadza wanga angahoti makula box no $400 yandamupa kuti atange business. Zvakanaka tinoda kuti vakazi chakagara chinoda Uriko kwa tumakula box. mukadzi wacho imikai mirai kuvhunduka makwani masekerecho anenge ekusotesa manje murume azoziya babanana nguva yatiri taburai panzamba muchiruke mutarisi panzamba oda kuti vakadzi vabate bate zvakapera zvakudhara zvokuti ndisiye muriwo asi andisasunga daredu zigi riri kunetsa kubata zuva ini vasiyai madzimai vaikupe vapo vaite chokuita kana vakumbira vane maoko vasiyai vaite basa munobatsirikana unless mukuziva kuti zvamuri kuita zviri rongo vanogona kuenda amai avo munorambidza vakambidzira kuti amai avo vakatendeka zvavo vasiyai vaite basa Yana ndarwadziwa nokuti $400 wakwenda unoronga kakula hapana box. chakaipa 400 varonga vachiziva kuti kune Ndo ndavabvunza kuti ko profit yapapi zvakanondibvunzirei. Apa ndindawapa kuti mari yacho. naiyo iyo makula box ne 400 awakapa kana ukabuda nhasi mumba kana kwazotane vanoti ndararwa nedera nemari Wakandidumbira. ndati wapa 400 wapa mari kasaona kurara nawo ndovainoenda bhizinesi yemakula box kasaona kurarwa nawo chavari kudai bonde wapa here Bonde ndikuwapa. Aiwa, Kuenda kumbai. dzese hasha dziri kuitwa paka nezvizvikuya kudarecho inhau yekuti izvozvo zviri kushota Ayo. chete zadzisa Regai baba mwambo ndazvinzwa. Ndakushanda nditenge CCTV ndise pamba. Ndaisa CCTV pamba. Zvese zvofanira kungobuda sezvazviri. naiwe Uyu mutoro wandiri kugara naye pamba uyu murumere mukadzi andiri kugara naye pamba andimbomuziva kuti anobva kupi anogara kupi zvese hapana kana chandioziva ndakabvunza mwana anobva kubhindura Tembo Kubva muna December. asi regai ndizadzise kubva muna Nepei anopiwa ndiziwe. vakazomuona mwana atone mwedzi nehafu ari pamba zvichirava kuti vanga vasingasvike dai vaiuya dai vakanga vachimuona vachimuziva tsvagai musikana mumwe minowani ndio andiri kuda iye ngaasvike achienda uyu ngaaende mari yeCCTV ipe futi ende kubhizinesi chanile chiende kubhizinesi usaweste nguva uchidongorera munhu waunoda instead yekuti umise mari yekubhizinesi akunoti murume akadhakwa kudhara vari kuramba futi kuda kuti wabereke nhasi ndinorara naye chienda kumba muna 16 ndikuzvidze nyaya ukuzvinzwa here mudaira shoko ravari kutaura handisi kuda ngatiwirirani pano ini ndichiri kuda vana asi vana ava ndinoita mushure mekunge varongeka vanogona kunditesa mwana inini vondisapisa futi dai ndaida kumuramba ateerera amai anoziva kuti mimba inobata ndimi urayarwa navo zvagara zvizwa mapindira kumba saka ndimi uchandiudza kuti zviri kufamba kana zviri kufamba endai kumba kwenyu mii zvekuti mwana achaita sei munochikotaurirana zvichibuda dzimwe nyaya dzotaurwa munzeve nhasi dzevana makazitaurira munzeve dzinochinja zvoisa kutaura kuti kana zvinhu zvarongeka zvinorongeka munzeve uno kuti munonyeperwa
amai ndirabatsire kuti amai kurambana kunodhura mazvinzwa ichokwadi kurambana kunodhura kana tichiti kunodhura kunogona kutengesa dzimba idzodzo dzese dzikaparara makasara musina chinhu ichokwadi saka musatambe nezvozvo inyaya yekurwadziwa asi ndikukumbira Sumgai. kuti vasazonyepa Naya maini. Maini. Ina kumamudza kwa 16. Bata mukadzi wako. Bata mukadzi wako kaenda basa de. Yatieni kumba. Upenga hakuridzirwe bhero membero dzangu dzazove pedo muchandishambadza kunge zigo tichakudanai kumabiko